Hi guys, welcome to Masvaure. Chikoro chatakadzidza tokuratidza video guys. Ichi ndo panogara vanhu vacho. Masvaure school pakapendwa. Pane magetsi, ndoda kuratidza magetsi. Vamwe vana vachiripo pachikoro. Saka ndirikuratidzai magetsi. Ichi ndo chikoro, muchikoro mumakuiswawo magetsi. Muinonzi chechi yedu yeMethodist. Iyi ndo chechi yedu. Ndingokuratidzai moni yakuiswa magetsi. Ichi ndo chikoro. Apa ndo paimborova bhera, apa ndizvitirine zvakaiswa ipi guys. Nasotarisai moni muongorore chikoro ichi. Masvaure. Apa ndipo pari kuitwa basa rechechi, ndo chechi yedu yeMethodist. Vari kugadzira mukati. Ndo chikoro ichi, ndangoti ndikuratidzeese. Ndidzike nemi ndichikuratidzai kuzasi. Kuratidze chikoro chedu cheMasvaure. Asi magetsi avepo guys. Saka thank God kune vese vakaita vakabetsera. Ese masponsor, tinotenda masponsor akabetsera pano paMasvaure kuisa magetsi. Asi kana paine vamwe vainayo yavo mari, the people that are willingly, munongoisa vimwe mari tobetsera pasara. Vari kuda pana vanenge vari kuda maclass, classes. Pane assembler. Assembly guys. Vana vari kustudy. Iyi ndo assembly. Ndopataimira kudhara isi takangodzidza crash. To assembly. Varipo vasara vana vanofarira chikoro kuverenga ndivo varipo. Hello guys. Muribo here. Muri study. What? Tochi? Hapana tocha. Ko yari kutize. Ripi light. Panapa. Pandiri. Assembly. Ko imimi same now muchiri kuchikoro. Same muchiri kuchikoro amzati machaita. Hanzi kutora video ina nimika. Ndikutongotora zvangu kwese. Ikamera ndotora mapicture. Pictures. Chiri kushanda here. Ngirichei. Choshanda. Ndipiko iwe uripo zvako wakanyarara. Uri grade ani gara 7. Saka muri grade 7. Ko muri kustudy. Muri kustudy guys. Drawing, dancing. Kamunako. Tuone kamuni kacho. Tuone kana dokona. Kamunaka. Ndoka muri kustudy. Ko iyi ndeipi? Vanodzidzira pa ndivanana. Kanimbosvika kumujingo. Ndonyatsoongorora. Ndiri kuuya ndichibvunza mese mazita. Uyu ndakambomuona. Iwe. Hausi unodarika napa kuchenda uko? Ndakakuona. Wati uda kutorwa video. Ko icho chicho. Aiwa ichocho.
ichi icho aya kuti masiso ichimba icho. Oh, kitchen hut. Okay. Kitchen hut. Culture hut. All right. Thank you guys. Abantu vatembera vana vadika pa guys. Papa. Nangoti ndikutore ndikunze pana pa magetsi pana. Nganduratidza hanzi kitchen hut, kitchen culture. Kitchen hut, kitchen culture. Real kitchen hut. Ndio assembly yacho. Saka tikubira masponsor guys, kana aripo masponsor. Those ones which are willingly multi sponsor pana Masvaure kana tikuda kuvaka mamwe maclasses kuzasi kwandimuri kuona hatisati apedza kuda kuvakwa matoilet nekuti uko tine matoilet akudhara saka kudhara achaiti saka mukatarisa kuzasi kune matoilet ari kuvakwa matsva aya ari kuzasi uko kungotarira kuzokuradzai but akavakwa kudhara isusu tichiri kupinda chikoro saka ma1 please help mungoona mashoma chikoro chasara maclasses asara kuti mashoma sei kana paine vanoda assembly yedu ngatiswedere padhuze tikuratidze kuti kwakanyorwa kunzi chii. The earliest bed catches the fastest worm. We hunger and thirst for more knowledge. Pokapo takamira pa assembly panapa guys. Assembly takudzokera guys, kandiri kuratidza magrade 7 edu ipamasvaure. Kandiri kuratidza magrade 7 edu ipamasvaure. Ezvo ndiri kuya kwamurika kuti ndida kutoratidza vanhu magrade 7. Ndichakuratidzai varipo vanhu vari kutarisa. Ewa ndichakutori guys. Usati ndichakutori. Ividhiyo apa pane magetsi apa. Papi apa. Ndiri kuuya handi muri kutiza imimi. Mai ndobvunza sei imimi muchitiza. Mukona guys takuconnect. All right ndiri kuuya. Gogo wako wapi? Majimalo. Saka ndotanga nani? Upo wacho? Hello, how are you? Ndototaura nechirungu ba. What is your name? My name is Ani kukuleti madosa aya yari kunyepa ko iwe Menzi patience gore. Ya uyataura chokwadi. Okay, thank you so much. Koya akanyora this is my name Tsuro. Okay, ndepi Tsuro. Tsuro mai hatisi kumuona face yake. Tsuro wani? Ano Tsuro wani? Tsuro kwenda. Tsuro? Tsuro kwenda. Kwenda. Alright, Tsuro kwenda. Ko iwe? My name is Michaela. Miki? Okay. Ameno turi kunyepa kana kuti but zita ndari. Ko uyu? Yari ngovhara nesecheni. Ayo. Tsuro kwenda. Mese kwenda. Ayo. Ngazi mese ndiani? Yema yangu nditara. Ananzi Tsuro kwenda. Ko uyu akangwarisa. Tinda mdimu. Kandiza. Salor kubungo.
uyu akangwarisa yakamira nzani anonzi Pretty. This is Mary Kudo. Uyu anonzi ndiye Messi wacho. Pretty Guda. Ndiani angachidhweva? Ndina vadro. Aunogona mina ndinyazotiratidza vanhu kuti unza pana tu ndiwe shoshuwa ndiye anodhweva ana guys Ndine vadrowa. ingavani vadrowa neni zebra ndini kauyu samaita ingavanyora samaita vasamaita ko iwe manje Nokutenda Suzeni Chirisa. hawi ndomuziva ishamwari yangu uribo kengwana usi kustadinga no studying imwe rimwe ritimi hello guys hello guys ukwana vari kutiza ndivana grade ana ndivana grade 7 taura you assembly point you guys. This is Masvaure primary school. And murkunzwa guys indo team racho. Vanhu vacho havari kundudza nhema dzega dzega asi mazita avo. Munhu andoziva zita rake ataura zita riri right ndeuyu. Mese manyepo. Indini kana wakandigomera taura zita uyu ndo atinoti tsuro yakangwarisa tumasha. Tsuro. Uyu ndiani? Okay guys, thank you so much. Mandinyepera ndakwenda. Inini? Nonzi Vincent. Vincent Marunzi. Marunzi. Baba Miri. Vincent Andrew Vincent ndozita here. Apa ukwati. Baba Miri Hey guys, ndakurova pasi. Thank you so much. Ndakwenda kumvura. You're welcome. Okay, aunzu kona. Nice one. Thank you. Mashonaland West what maybe. Hello guys. Handepi mfana yomira taure man. Uri kutize ausatya ava vanotya ava siyana navo. Uribo nozanzi terako. Kandibvunze kakangwarisa ndepi? Ndepi? Mese zvenyu alright kandiratidze vanhu. Uribo nozanzi terako. Auzivi zita rako? Vanhu vepanapa pamasvaure vana vacho vese vakapusa madofo. Vakapusa vese madofo, hapana munhu anoziva. Mese muri madofo. Unondiziva inini? Ndodzani? Inini? Inini? Kana mundizive. Sorry shamwari ndandatokaka ndoipi peshi? Uribo peshi? Sorry shamwari ndandatokanganwa ini. Peshi? Peshi. Handi muri kudzi. Timu iri rinotaurisa iri? Iri timu iri rinotaurisa. Kari kubuka mbuka. Yes.
Apa kuisa magetsi pamasho we noziya ini tafi munongoti tafi the man zvedera yepadhuze zvedera satye yepadhuze satye yaona asi musaro andi musadonedze foni yangu please ividhiyo andiri kutora pamasvaure imwe muri kutiza ndiri kukubvunzai kuti what is your name? What is your name? My name is Denzel. Yeah? My name is Denzel. Denzel. Koi? My name is Hilary. Who? Hilary. My name is Chivu. My name is Maru. Oh, mfana wangu ka. Mfana wangu. My name is Raj. Mfana wangu. Ndamona ndabvira kudhara kumona ari dango ndivhairira. Iwe ndokuziva. Mfana wangu ndikatadze kuziva marinzeni. Hande daunorekoda. Aiwa ndidi kutora vanhu vese vari busy vanhu. Ndikatore vanhu vari busy da. Aya ndikutonzvenga zvangu handiti kuzotora vanhu vangu vari kutorwa vachishanda. Saka ndiri kutongotorera kure. Ndamuona mufana wangu ani muri wavo ndamuona. Ko bhera harisipa pamakariseta. Rauko iro rakabiswa rina. Handina inini ndangozviitira dega zva. Mina ngiyacela kubantu masandilanda abantu abaningi mina angazandilanda. Amfikile. Ma?